pamakashaya phone maibvipi? Ndaibva kumashops ndikwana ndafonero. Makamafonerwa mabirwa phone yacho yanga yafonerwa. Mamafonerwa nani? Ndandafonerwa nemwana wasisi wangu saka anoshanda kumashops ikoko saka ndokwandaibva. Anga kushedzera chi? Anga andidaidzira kwenotora mari yebusiness ndaida kuodha tumashambala. Shambara? Nai shambara chi? Shambala chi? Ma bracelets. Ko asi ndo tukwaimba kwanza ayeye shambala. Munokazara kasonga. Tasikaze zvazvinora ida asongoza kuti watching soup. Ndiko here kuti malo iye kamwe kaka. Now listen to me mwanangu. Andizive kuti kwako kuda kuprofitwa here. Bose ndiri kuona kuti chakasaka ubirwe wakangoprofitwa nemunhu pamashops ausingazika iwe. Ichokwadi. Akatichi? Akandidaidza zvikanzi yesikani shamiso. Ndibva ndatorwa neana nati ko munhu animoreza ndiani panakamira. But iwewo shamiso ndozita rako here? Ndinonzi Tanisha. Ndo first? Ko iro rekushamisa? Shamiso nderechitoo. Okay. Go on. Tuudze kuti muprofita mubva waita sei? Ndibva ndatoti ndamuona chimunhu wekwamwari aibva totanga tonditsanangurira zvanzi wakaroorwa here. Ndikati sei mavhunza zvanzi nekuti ndiri kuona seiko vanhu vakakuenga. Ndikati vanhu kundivanga ndibva ndangoramba ndanyara zvatonzi ndipapo akatanga kunditsanangurira history yangu. Aibva atanga kutsanangura ndati ndamuona munhu anoshandira. Ndopakatanga kunditi nekuti iwe une mhepo iri pauri handiyekumba. Kutobvuma kwena nemunhu usingazivi? Ndaiti ndamuona munhu anoshandira. Alright, fine. Saka chindiudza kuti wapinda mumba. Sei usina kurohwa nehana pakanga pakuitwa prayer yekumonyorera hembe dzichimonywa dai? Handina kukwanisa kurohwa nehana because munhu akanditi tora zvinhu zvendoda kunamata mumba mako utore zvinhu zvese ndikunamatiri. Ndakakwanisa kutora bhegi raive rine hembe ndibva ndamupa. Aibva tanga kuburitsa hembe achimonyora achisanganisa achidira mvura. Saka ndakapfugama achindinamatira. Okay. Ndizvozvo. Ndosaka wakabirwa kana kuti panguva yakanga achimonyorera hembe ndonguva yakanga achitora foni. Handi aitewe wakashaya? Ichokwadi. Nemari? Ndimi kamunotitiza kuno. Moda maprofita emuroad. Birwai. Chiraka ndikubatsire mwanangu unorecover tuntu twako. Nokuti tidi vanhu vanosvibisa zita raMwari. Vanozotitugisa nesu. Muri kuzvinzwa here kuti unogona kubirwa uchida tsanangudzo stereki. Ndikutaura nemi. Mimi munoti mukangosvika panzi hiriri maakutoda. Hiriri maakutoenda nemunhu wamusingazivi. Nekuti wangotaurwa zita chete. Chinzwa hanza sei vanhu vachikuvenga kune munhu asingavengwa here panyika pano? Nisa anovengwa ka. Ipapo unonge uri busy pawakangochipiwa mari yekukwereta nehama yako wakunzi awafamba mushe shami. Unongosiyiwa. Munhu ongonzwa kuti shami. Ongosvika padhuze ongoti hesikani shami. Zvatotanga. Ngwarai. Uzari pasaidi pakuti ngwara. Ngwara. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka asikana. Rakaitiri kave zvinhu zvake. Ndo zvandananzofambira ndinanchiziva kuti munozvigona. Uyu anopasa manyengo asi munozvigona. Ini ndikapiwa manyengo ndendauda kutonyatsobhilivhisawo. Maona kuti madzimai sei musingapiwe mari kumba? Hamugoni kupasa munhu manyengo. Kana wasirwa $2 haikona kutsamwa kuti ishoma. Ita kana murume adzoka womubhilivhisa kuti $2 yamasiya yatenga.
wobva wataura nemutupo kana tiri isi tinoerana Tsuro mbishi ka wonyatsotaura kuti Tsuro mbishi maziva mutupo wangu kana ndiro Tsuro mbishi nyazoti Tsuro mbishi kundizonzi Tsuro mbishi inyaya yekuti sekuru vangu inini vaikara asi vaiera tsuro saka vaizoti inini ndinoera mbishi asi yakaibva ndodya hangu. Matora manodzika ndinokutorera mutupo wangu bhozi handitye kuroiwa ndiriwe Tsuro mbishi endai munoita zvamunoda. Now unobhilivhisa munhu $2 nasitoroti munozadhedhika $2 yamasiya ndafara pasvika veice cream apo ayaya ndanyatsobuda ne$2 yangu ndikati enda dhedhe vako ane mari haiwa atenga mwana atenga nyatsotaura zvatenga $2 unoona kuwedzera futi nekuti wataura zvakanaka regedza ndowedzere futi. Ndoda kuti Mwari akudzorere zvawakabirwa zvidzokere zvawanda nezita raJesu. Naimi kune Samsung S20 tam 20 26 imika saka maaiti wane ma S22 ndoka kakabiwa aiwa ndikudzina Jehovha wasimudzwe nezita raJesu. Upindo mumaSamsung S26 egore rino nyasha dziwanzwe nezita raJesu.